Sarura Kids. Kwaziwe vana, ngatidzidzirei nezvemavara. Nhasi tichadzidzira nezveruvara rweungu. Ungu zvichireva blue. Ini ndini ungu. Nhasi muchadzidzira nezvangu. Garai kusvika kumagumo kwevhidhiyo patinenge tichiimba rwumbo runonakidza. Hamudi kuripotsa? Ngatitaure zita rangu tese. Blue anonzi chii nechishona? Ungu. Taurai zvakare. Ungu. Futi. Ungu. Ngatiise ruvara mumufananidzo uyu. Chii chinokwanisa kuita ruvara rweungu? Majombo. Majombo anokwanisa kuva neruvara rweungu. Chimwe chii? Mabharuma. Mabharuma aya ane ruvara rweungu. Chimwe chii? Denga. Denga ndere ungu. Denga ungu. Kushave-shave. Pamwe shave-shave ingangova yeungu. Shave-shave ungu. Zvinotava kutsvaga zvinhu zvine ruvara rweungu. Ona michero iri mutswanda umu. Michero inonaka. Uri kuona here muchero une ruvara rweungu? Mikuta. Hongu mikuta ine ruvara rweungu. Uri kuona chinhu cheungu here? Abo hongu. Mukomana uyo akapfeka hembe dzine ruvara rweungu. Uchava here kuzoemba nesu? Motokari dziri munzira. Asi pane imwe mota ine ruvara rweungu. Uri kuiona here? Iyo ndiyo motokari ungu. Muna muti uyo. Chii chiri mumuti umu chine ruvara rweungu? Wenga. Wenga ine ruvara rweungu. Wenga ungu. Ngatiimbei rwumbo rwedu. Yanguva yerwumbo vana. Uye titambe, asi ngatikudzidzise kuti tinotamba sei. Tinotanga negumbo rekurudyi. Tinoti rudyi, ruboshwe, mberi, shure, rutivi, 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 rudyi, ruboshwe, mberi, shure, rutivi, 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 rutivi. Ndatadzira zvinhu zvakawanda zvine ruvara rweungu. Denga ndereungu, mabharuma ungu, majombo, shave-shave, mikuta, hembe, wenga, zvese ungu. Shamwari yangu yakapfeka ungu. Maita mauyo zotamba nesu vana. Muri kuda here kusangana neruvara runonzi tsvuku? Munokwanisa kumuwana pano paSarura Kids paYouTube.